muli bwanji no? Ine ndiri bwino kuri bwanji kontutu siyatunga. Overcast. Kuri kupfuna. Kamvura kari pfa kamazi. Kamanzi kuti mwa. Nasi arisiro zuwa racho re official opening here. Ndiro chairo. Aiwa kama blessing ka kuti pfa kuti aiwa zvagamuchirwa. Zvakarongeka. Kwanga kuriseko kurufaro nezuro. Mwene season ino achibone KB. Yes. Zviri zvebhora kubvira kuma fans vanhu vari kuuya nekuwanda kwawo. Dynamos yadzoka. Aiwa dhimbari yadzoka. Iyo Scotland yacho ine vanoidawo zvekudaro. Yes. Kozoti ma players acho konzara kochido chekufadza vanhu. Aiwa ligi zve season ino munhu wese ari kuplaya party yake, ma players ari kuda bhora, ma fans ari kuzadza ground. Aiwa nezuro rufaro yaibaka. Yaibaka. Aiwa tinotenda nebasa rakanaka ramaibata iko kurufaro stadium taikunzwai. Chabwino achikurire ziko mukwambiri ndikuziva kuti sekuru vanonokerwa ka. Ziko mwachikurire magwera ntchito kumwe kurekezana kati pasa kutenda kuna Say Ezra Kaundo pabodzeka na Sonfit International Ministries soneni sibanda na Blafitsa Philip Makazo kuno komlawayo vanhu vari kujabula especially ka ma supporters Iboso Highlanders amakhlanyama Bojongora. Sijabulile. Tribuchabula. Siyakuluma. Yebo. 3-1. Ndakusapota Highlanders. Ndikasapota timu ndokwandiri. Makazotangareni zvi. Ndati ndiri kupizwe zvikanyemba. Ukurasika. Saka ndosapote. Iboso kali. Lawrence. Ari kufambirana nenguva. Yes. Tinoshanda nezviripo. Nezviripo. Jekumoya akati chini. Ndakaba nezviripo. Kana wauya kuRome. Ita zvodota vaRoma. Yebo. Kana wauya kunoko ita zvodoita chi zvekuno. Iboso. Afambirana nenguva. Ndiyo inonzi environment adaptation. Okay. Mapata basa familia dziko la Zimbabwe Thursday china chinotapira kuti tapi 23 April 2026 KB Kanyamba Bonzo pabodzeka na Bojongora Washington Marimira. Zimbabwe sekuziva kwenyu takabada chimutembere ya Zimbabwe tichipinda muchirongwa Bojongora segment tichipinda mukati mazviro tichibata apo neapo muri Zimbabwe tikambotengesa tomboita seka kwatiri kuno kumuri Zimbabwe zvakarongeka sekuzeti ITF muri kuziva muri Zimbabwe kuti mwana wese munhu wese aiwa atikuzi dai wangosvika wangoona uzvikuitika mukoma KB. Bwerani mwense muratetekera Sizinda, Morningside, Hillside, Cowdrey Park. Bwerani kapasendi ya ZBC ka National FM, ZBC Pavilion. Muone dhatinenge tichita pano. KB. Yes. Ukadaro zolufunga tutira liblawa yoga. Kana mbare majupeke. Munotendera kukwira basi makauya kuno. Vari kukaroi, vari kuchipinge. Aiwa ndiyo senyika izi. Aiwa kati notenda. So tibate ipa 0773238096. 0773238096. Mungo ponya text kana WhatsApp message pamwepo. Zvikanzi na Clayton Zuru kumadziwe kurafingora tirachipata kachimuti. Okay, ndiani zvekare akachibata kachimuti. Comrade Tellers Youth Secretary pa Glendale. Zvikanzi nasi Bava Day rangu Comrade Tellers pa Glendale. Comrade Tellers tinoti makorokotoi nasi musamanye musanyaya kufamba garai pasi muri kacheche. Okay. Mari kutorova day na day kudzidza kudya nokuyamwa zvikamana kacheche naso changokura. Brighton Murimba Bocha Marange. Chirapatwa chimuti. Kuti lero nziponi zinango zankhani zimwezo zankwanisa kakunyanganira muchirongwa Bojongora segment. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndikutsudzura ndine nyaya muri Zimbabwe yandinayo panapa. Nyaya iyi muri Zimbabwe kwairi kuitika inorwadza inosuwisa yevanhu vari kushevedzera vachiti hatisi kugara zvakanaka nokuda kwechimwe chivakwa cherimwe business muzvimbe kuconcession. Chinhu chakavakwa ichonzi ibottle store. Alright. But riri bottle store parakavakwa vagari vemunzvimbo nevamwe vatungamiri vachiita mameeting nevane kodzero yekuratidza kuti nzvimbo iyi inovakirwa mabusiness akaita sechi bhawa here shop here asi kumabhawa uku kune tinoti mabottle store kozota tinoti night club. Okay. Rakanzi rinofanira kunge iri night club ichibva yavakirwa ipapo vanhu vakakomplaina vakati mukaisa mabhawa apa zvinozoita riri kugara kwakaita misha nemasenzi yevanhu kugara. Zvikanzi no aya mabottle store vanhu vachitenga vachienda kana kungoona wobhora 2 minutes wobva vaenda
uye zvemabhotosito ane time nenguva yekuvhurwa nekuvharwa. Saka dambudziko panapa hapana. Saka zvakuchiitika panzvimbo iyoyo ndozvandauya nazvo panapa nekuti vanhu vakuchema. Lambani murapata mukafuna kubva zviri kuitika kuconcession. Brian, pane madzimai ari kuchema kushurugwi nenyaya yemumwe mudzimai ari kutaura nyaya yekuti izvo kana iwewe wakaroorwa nemurume wako, murume wako ndewako kumba kwako. Pullman selector. Mudzimai akaroorwa ndokubva asiyana nemurume. Ndikangoti akaroorwa nevarume vanokwana kuti 3, aroorwa nevarume vanokwana kuti 3, pakati pevarume 3 apa ane vana 3 zvakare, kureva kuti imba imwe neimwe yaakapinda akasiya mwana. Achibva adzosiyana nemurume akati aiwa nguva yareba nemishende vake yawanda, inini ndine zvinhu zvangu, inini ndine vana vangu, ndinozvishandira, ndakuchidzoka pamba pevabereki, ndigare pamba pevabereki sezvo baba vangu vakafa, amai varipo pamba, ndakuchigara ndichichengeta mai vangu chigara pamba. Agara ipapo ndokubva ataura mashoko ekuti handirambidzwi kuna anenge achindida. Okay. Handirambidzwi kune wandinge ndichida. Yes. Murume wako kumba kwako kana ndisidasvika kumba kwako imhosva ukatangana neni. Zimbabwe is open for business. Ndine update zvakare yekumhondoro yemwana sikana akamitiswa nemurume waamai achibva atizira kumba kwa murume waamai. Amai nemurume vakatiza vakaenda kuHarare vachibva mukati menzvimbo yekumhondoro. Ndine update yekuti mwana izvezvi ari kupi. Muchifuna kubva bzirawanda rambane murapata kapa chimuti baba Isabel toziva kuti nguva dziri kufamba nhasi kune official opening. Vanenge vachidaka kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM kuti dzitsudzurwe muchirongwa bhozhongora segment munipati katani. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu, nhamba isinganyadzisi, nhamba isina kusoto, nhamba isinganeketseke, asi kuti nhamba iyi mukaibata ipapo muri yeZimbabwe. Ndinoti panhamba iyi 1 musaibipa, 2 musatambira pairi ndepi ukangonzwa kuti ndibhozho wakutotsudzura, 3 musafana neprivate number. Kana tine nyaya tataura ndichida kunosvika panzvimbo handikwanisi kufona back chikonzero unongofona neprivate number, asi nhamba yemuri yeZimbabwe inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 ndiyo namba yangu. Kungofona iyoyo takutosvika panzvimbo. Kusapota chii? Iposo Highlanders usafadza vanhu Sunday chakachaya Caps neHighlanders kana kuti Highlanders neCaps United. Hokoyo touyako ndinonzi mai Nosapa Dangwesi. Papa vandibata ndokuti dzazotamba chacho kune yangu shayo apa ndakuti ndiri kusapota Highlanders ndokuti ndiri kuno ndiri kubulawayo nokuti mabatirwa anoitwa chimuti pomtutu. Mabatirwa wacho wakoma papa ndakapinda kwanze muna 60 Avenue nezuro mudhorobha. Yes. Papa changu takachibata kuti takachibata kuti ini ndafunga kuti nhasi andizogona kuti mangwana, ndafunga kuti mangwana ni yasara kupi, yasara kuna 60. Tsudzurai nhawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutanga nayo panapa inyaya yandataura muri yeZimbabwe yekuti izvo vanhu vari kunetseka kuti kana zvivakwa hazvina here nzvimbo yazvinonzi izvo ichi chinovakwa apa kana kuti chinovakwa kopi. Nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuconcession. Kuconcession mukoma KB vanhu vari kuchema vachiti iwo pane nzvimbo yakanzi iyi ichavakwa zvitoro kune vane mari dzavo vada kuti mabhizinesi avo. Nzvimbo iyi ichibva yaiswa ipapo, but vanhu pakagara pasi kusanganisira vanga vari mukomiti yenyaya iyi vakanzi pana patiri kuisa mashops ekutengesa magrosari pamwe chete nemabottle stop. Vanhu vakati panyaya yekuti idoro iyi mangwana tichazoita sechikonzero pane misha iri padhuze iyi ndo yakatanga before zvitoro zvemabhizinesi. Zvikanzi tiri kuisa mabottle store, hatisi kuisa manight club, uye zvemabottle store aya ane nguva inotangwa nenguva inovharwa nokuti izvo mabottle store hakuna munhu anogara ikomo, vanosvika vachitenga vachienda kudzimba dzavo. Saka pane pamusaite dambudziko nezvamo. Handei nhasi uno mukoma KB zvakuitika pane bottle store iri munzvimbo izvi. Bottle store iyi haivhari, inogona kupedzana 5 kuseni. 1 2 vari kuchema na DJ ari panzvimbo iyi. DJ uyu anenge akarova volume full blast. Okay. Achitaura zvinyadzi munzvimbo. Vana vari panzvimbo iyi vese vakungoimba nokutaura zvinyadzi zvakungorira munzeve dzavo chikonzero chinenge chibuda paredio. 3
vakuita mabhendi anobuda na 7 mangwana kuseni. Pungwe. 3 vanasisi vakuya vakapfeka hembe dzavo vachitenderera munzira. 4 hapana dzimba dzokuti vazoenda kunofarira, vari kungotenderera. Vamwe vari kuenda kuseri dzimba dzevanhu, vamwe vanongomira panenge pane gwenzi ipapo. Mangwana kuseni vanomuka zvidziviriro zvakadonha pese pese, zvakashandisa. Vana vanoda kurara kuti vaende kuchikoro, havacharari, havachakwanisi kuverenga mabhuku. So vari kuti toenda kupi kwatinofanira kutaura nyaya iyi nekuti dambudziko ranyanya. Ndiani wabweresa nkhani pachimuti pane ari vemunzvimbo yakatenderedza ipapo. Kwanzi vana vedu isususu vachatofoira kuchikoro, havachaendi. Vana vadiki vakuimba, DJ anenge achiimba zvinyadzi, vagarisana nevanyarikana vachatarisana murodhi makungofamba muchinhongwa, zvidziviriro zvakashandiswa. Okay, zvaita nguva yakareba sezvichiitika izvi? No, kubva iko zvinozvo vakutopinda mugore, asi pakavaka vanhu vakavaka vachiti mabottle store. Okay. Asi hachavharwa. Pungwe redhiyo yechirohwa, bhendi rikauya rinovhara mangwana kuseni 5. Vakwanisa here kuenda kumazowe RDC kunobvunza kuti chivakwa ichi chakapiwa rezinesi rebottle store asi chakuita basa renight club? Ndo zvavari kutotaura ipapo. Ivo pana pagare pane vanoziva kuti kana kusvinge kwaitika nyaya dzakaita sei. Kwanza tiri macorrections mangwana kuti tamboenda. Kana pane vanoziva ngavatiudze, vatiudza izvozvi mangwana totonanga kuenda ikoko, nokuti takataura tikabvunza isusu vakuru vachisa chinhu ichi kuti chinhu chichamira sei. Vakati ibottle store. Ko zvari kuitiwa night club, redhiyo haichamiri, zvinyadzi zvichishevedzerwa. Iko zvinozve vaya munovaziva vanasisi, pangorira redhiyo pakudhakwa, vakutouya vakutora touchline ipapo vachishandisa zvinhu zvavo ipapo. Hapana mabooking house, vari kuitira murodhi, vari kuitira kuseri kwedzimba. Vanhu makarara muchibuka kuseni, munoona pane zvidziro zvakashanda kuseri kwemba. Ndizvo zvatiri kubvunza baba Isabel. Vana vakunhonga kuti pese panoita kambani inoshanda inopiwa tsamba rokushandisa. Ichokwadi. Vanogona kunge vakapiwa tsamba yebottle store yokuti vanovhura nguvayi vachivhara nguvayi, uye vanhu vanotenga vachienda kunonwira kwavanenge vari. Asi vanhu ava nokuda kwekuti business iri rinogona kunge risina zvinodzora, vakuda kushandisa bottle store pa night club. Vanhu vanofanira kunobvunza kumazowe RDC. Alright, anditi ichokwadi kuti ndivo vanopasi matsamba iwayo kuti ndizvo here zviri kuitika apa, so that mapurisa vanouya kuzoita sei kuzogariridza voona kuti tsamba yavo kuti ma investigation tsamba yavo zviri kuenderana here. Ichokwadi ndinovimba kuti vakateerera mukoma KB izvozvo zviri munzeve vari pachimoti sevanhu vaunza nyaya kwamanzi muende makunzwa, ndokunobva matsamba anopasisa kuti pari kuita noise apa panonzi pabottle store here kana kuti pa night club. Mapurisa vobvaita basa. Even ZRP iripo kuvabatsira. MuHarare varipo vane matsamba ekuti mabottle store asi vanovhara very late vachiridza redhiyo, vonopedzisira vabatwa nemapurisa. Kunzi pamakuridza redhiyo apa haisi nguva yenyu, haisi nguva yenyu, tsamba yenyu haitenderi kuita izvozvo. Saka vari kuzvinzwa mukoma. Saka ngavaende kumapurisa, ngavaende kuRDC kana iri concession kana iri mazowe vonoripota kuitira kuti vanzwe kuti bhizimusi iroro rine tsamba ipi. Kana vakazochinjwa tsamba vakazopiwa ka night club voziviswa. Wabvunzawo kuti ko night club inokwanisa here kupinda pakati pediko zvinozovana vachadzidzi kune zvakuitika. Aiwa katinotenda pari zvino zonse ziri bwino ndithu. tiri kubveka bwino Loud and clear. Mazuva ano apana vechidiki varubva vati kufadaya. Aiwa zviri kunzwika muri kufadaya vakomana. Zviri kubuda sweet here, zviri kubuda tiri kobulawayo here. Sweet kunge sweet lolo. Sweet kunge sweet lolo. Zimbabwe zvakarongeka, ndati tiri kufadaya tiri kunoku, zvinhu zvakarongeka sokunzwa kwamuri kuita zviri kusvika kunyatsosvika kwamuri. Ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe hatisati ade dambudziko rekuti kwakadonha masaisa ende kupi mwana wese munhu wese ari kufanira nokutsobira chikonzero zvakarongeka izvi. Edi takaita mukana wekutaura na CEO weTransmedia tiri kunoku kuZITF 2026. Manje munhu wese pese
pese chinenge chiri chimuti chakakubuda kuti ingoenda kapa National FM WhatsApp channel unozvinzwira wega CEO we Transmedia vachitaura. Aiwa vakasimbisa. Uyo we night club hakwanise kumiswa nokuti anodya nawo mapurisa. Handidi kupikiswa. Ndimutsiroka timu mashasha yese nemuri yese kwa Chabeta na Abigail Chabeta neshamwari dzake vari pachitungwiza pahuru yadzo pamusika apo vakachibata chimuti kuti dzvi ndinonzi Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuhurungwe. Baba patikana muchiti anodya navo ivo variwo vakaisa tsamba ari kuzama kureva here kuti vari kupiwa mari kuti pashande kunyangwe zvisiri izvo. Munoziva kana paitika chinhu vanhu vanotaura zvakawanda nokuda kwehasha. Right. Kurwadziwa. Saka munhu anozogona kuzopedzisira kungotaura zvese. Pane ataura kuti ndinobhadhira 780 fees yemwana kuti azoverenga mabhuku but mariyo ndiri kurai kutondera mahara because asikwanisa kuverenga. Ibasa redu isi sechimuti ichokwadi entertain, yes, to inform, to educate. Yes. Saka izvozvi tisati tapinda muchitoro nevasi Baba Mudzonga Mazowe RDC. Tiripo makadi vakanyamba bhonzo akadi mabasa anofara. Tine nyaya yataurwa naBhozhongora yekuconcession uko kudandamira uko ameno kana pane zita itsva asi zviri kunzi pane chitoro chiri ipapo chakapiwa residence rokuita bottle store. Vanofanira kuvhura kana ndisingakanganise kuma 4 PM kusvika kuma 10 PM. Vanhu havasvike vachinwa vakagara ipapo, vanosvika vachitenga vachienda kunonwira kune dzimwe nzvimbo. Asi zviri kunzi panzvimbo iyi pakuridzwa radio, pakuitwa zvese uye vakuita pungwe wakunza mabhendi. Tangoti tikubvunzei saCouncil Chair weMazowe RDC kuti nyaya iyi yakambosvika muofisi menyu here? Kwete yanga isati yasvika pachakanakira chimuti National FM chinosvika kwese, saka ichinzi inhepfenyuro yevanhu. Tainzwa nhau iyoyo paredhiyo. Kana tainzwa paredhiyo iyo chinonzi kanzuru vanhu. Kana chinonzi kanzuru vanhu chinoreva kuti isusu we are there to save the people. Saka vanhu vedu vatinotungamirira kana vaita zvichemo zvakaita saizvozvo takutoti tipinde munhau yacho. Munhu kana puwa license rebottle store zviri izi pamutemo kuti achengetedze mutemo webottle store rake. Ende radio chaiyo inotorinomerwa inonzi iye anotoziva kuti anogara nevanhu haafanira aitomboita volume yokupenga but anofanira kuti akavhurawo kana kuma4 iko kuma9 iko ku8 9 o'clock anofanira kunge avhara ndoche chokutanga. Then iyi nyaya yekuti pane yamabhendi handifunga kuti ane license rinomutendera kudaro. Saka isu seMazowe RDC tatata vafumana vedu vapinde panhau yacho vaende paground vanoita tsvagurudzo. Kana dziri chokwadi chokutanga munhu tinomutsura agoteera mutemo. Kana akundika kuteera mutemo usidrow the license rebottle store racho, which means bottle store racho rotovharwa achinje business aite change of use chisute zvinoda vanhu. Bozi vanhu vava kutobhadhara mari dzavo kukanzuro vanoguma vakuramba bhadhara mari kukanzuro vaiti hatina kugara zvakanaka, we are not happy, they will resist kubhadhara mari kucancel bozi vanongasikapowe service yavo. Now make sure that taseva vanhu ivavo zvido zvavo iyewo business woita business raanofanira kunge achiita. Saka it's wrong. Council haitendere zvinhu izvozvo. Aiwa, tinotenda maita basa necomment yamapa izvozvi kuconcession vakateera uye mhuri yese yeZimbabwe yakabata chimuti. Saka mashoko amungada kusira mhuri yeZimbabwe kubudikidza kane nyaya iyi ndeyekuti kudini Council Chair Baba Mudzonga kubva kuMazowe RDC. Uyai muinveste makasununguka tiri vanhu vanoteerera zvichemo zvevanhu. Yes, seCouncil chishuwo chedu ndecheda kupa service kuvanhu. Isu tinemowo vanhu chisunungukayo kuti pamari nekuti tikwanise kukupawo service yamunotarisira. Atoto mhuri yeZimbabwe isu we are there to serve you. Ini tipe mari makasununguka tikudzosere service. Isu kuMazowe RDC tinoti muteere kuCouncil service kuvanhu. We are there to serve you vanhu vomuMazowe. Sunungukai kupa zvichemo zvenyu semawira aita izvi. Tinotenda maita basa, tinozokubatai mangwana tinzwe kuti nyaya iyi munenge maifambira here. Tinotenda maita basa musikira zvakanaka. Tinotenda Baba Isabel. Vatungamiri vane zvido zvevanhu pamoyo. Manzwa mukoma KB. Yes. Atidi kukanganisa vanhu chikonzera zvitoro izvo zvakatoisirwa ivo. Ende ivo zvakare vanoguma vakurama kubhadhara vachida tinogara zvakanaka. Saka isu tinogamuchira zvido zvevanhu nokuti ndimi vanhu vacho.
utungamiri wepamusoro. Regai tipe kutenda kuna council che baba Mudzonga kubva kumazowe RDC Bozho nakanyemba DJ anoda kumbotachangwa mbijaki. Mutema unoramba izvozvo manje kuchachanga. Ndinonzi Ronald Masomera pabhuera pacha watama. Hanzi DJ uyu anoda kumborohwa nokuda kwehunhu hwake hwokutaura zvinyadzi. Iye akamboti zvinyadzi ndo zvinobhadha ndo zvinotrenda ndiani. Amina kuti ndiani? Amina kuti ndiani? Ipo vana ivavo redio pakaichirira peseka havanombobata zvakawanda asi pakangonzi turu zvinyadzi. Vakutoimba izvozvo. Ndizvozvo. Pari zvinotitendera pasina chitindo tinoisa chitindo pasina chitindo tinoisa chitindo pasina chitindo tinoisa chitindo pasina chitindo rikiti vo chichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza ndikutsudza zviduka matima lose enyika ino rega ndingopindira muri yeZimbabwe kudhuze nekuno paka Nyamandlovu chakunyamandlovu chiri kuti tani Zimbabwe nyaya ndikutaura pana pakaitika unyamandlovu yakamira yakadai kune nyaya yakaitika yekuti kune mwanasikana uyu anoshanda mukati meguta reHarare. Okay. Vachibva mukati menzvimbo yekunyamandlovu. Kunyamandlovu mai vake vakarwara mai ava mwana anogara nemurume wake. Mai vakashevedza mashoko ekuti ndoita seiko inini kuti nditore mai vangu, but vehukama vange vachiramba vachiti iwo hatikwanisi kuti utore amai vako vaende kunoita sei kunorapwa vari ikoko kuti vaite sei arapo vari ikoko nenyaya yekuti izvo amai mukwasha uyu haana kuroora. Saka mukwasha kana asina kuroora zvinoita here kuti mugotora ambuya vaende kunogara kumba kwemukwasha asina kuroora vachirapwa variko ikoko? Munenge matomupa nzira yekumusimbisa kuti haacharoori nekuti mangwana ndingachireva mashoko ekuti aiwa inini ndakamborapisa mai ndaivapa chikafu ndaita seiko. Vamwe vakati mai musaenda ikoko kusvikira mwana aenda kunotora mai vake akati mai vangu havangafi nenyaya yekuti hakusati kwaroorwa ndobva atora mai. Atora mai vake achibva ita sei achibva tanga kuvarapisa vari mukati meguta reHarare vabva munzvimbo yekupi yekunyamandlovu. Atanga kurapisa mai variko ikoko mai vaizvimba makumbo mai vaizvimba muviri vakaenda kuchipatara vakambonzi moyo uri kuitika but chirwere chainzi moyo but vakapiwa zvese zvinodiwa zvemoyo vanokota kuti vatariswe moyo vachitariswa nemadhokota zvese zvichiramba kusvikira mwana ari kumba angotumirwa shoko rokunzi munhu angari pabhedhi namba yakati tine urombo vashaika vafa nematambudziko vafa kudaro but amai vasati vafa vakaudza mwana kuti mwanangu ndaikumbira kuti usandiendese kuchipatara handidi kuti usare uchitambura nemari shoma yauinayo uri kutotambura uchitsvaga mari saka zvauri kutambura mari kudaro inini ndiri kuona handichararami ndiri kuona inini ndinogona kungofa saka ndikasiya ndapedza mari yako ndiri kukusiya uri padambudziko zvakare saka iwewe dai wandigarisa pano ndomirira nguva ndobva ndafa. Mwana akafonera hama dzamai vake akavaudza kuti ndo mashoko ari kutaurwa namai asi vakasimbisana hama dzamai nemwana vachiti ndo zvinoita kana munhu achirwara hatingarege kurapisa munhu nokuti ati ndiri kufa dzimwe dzenguva kurwadziwa nekurwara kwaari kuita. Ndizvozvo amai zvechokwadi havana kuita mazuva amai vachibva vafa nematambudziko vafa kudaro but vasati vafa pavakataura apa vakati mwanangu kana nchinge ndazofa be careful nevanhu vanonzi nengi vanhu ava vanhu vaitaurwa mazita pakanzi be careful chenjera vanhu vapi vanhu vamwe vatori dzimwe hama dzokakaroorwa mai ava kana dzekumba kwemwana uyu vanhu ava ndo vamwe vevamwe ndakaenda kurufu rwekwanhengi ndaenda kurufu ikoko ndokondakatanga kurwara but pandakapiwa chikafu ndakamboda kuramba ndozvikuita kuti ndizvimbe but chikafu izvi ndakachipiwa nanhengi asi nhengi anotamba nanhengi ndiri kufunga kuti vanhu ava ndo vakandikuwadza ende kuhope kwangu zvikutoreva kuti ndo vakatose vakanditora ende baba vako iwo vakafa baba vako vakaya kuhope kwandiri vachindibvunza kuti mapirwe echikafu nanhengi ndo vanhu vachakukuwadzai ndichibva nditanga kurwara. Mwana akabva tanga kufamba mwana zvaakaita manje akabva tikura nasekuru nehama dzake inini ndichaisa amai kumochari ndimirirei kusvika ndauya nemutumbi inini kana pane vanoda kundibatsira ndichakudanai zuva rekutora mutumbi. Vachibva ita sei achibva agara mwana kusvika pakuita 2 weeks aine mutumbi kusvika vehukama vese vakuti bedwe kuvanhu zvari kunonoka 1 kusvikira azoti ndaakuchiuya ezvo mwana uya aitsvaga munhu anomubatsira vakuyesati vaenda kumba kwasara 2 days kune vanhu vakaenda kuhama dzamai ava dzichiti tine urombo pane zviri kuitika patiri kusanganisira mazita akataurwa namai vave tiri kuti takarara kudzimba dzedu kuno umwe akatoshevedzera achiti pandamuka kuseni kumba kwangu ndanzwa panze pachitsvairwa kuseni nguva ndinotsvaira but ini ndabatwa nehopa handina kumuka
but patamuka kuseni murume wangu ndiye amuka auna mai vakafa veve vachinzi ndonga choera paruvanzi vachifa tu vakwasisa vachipedza kukwasisa munhu vachifa vanyangarika disappear. kozoita vamwe vakaenda kugadheni vachisvika kugadheni masikati machena vakasvika vachiona mugadheni mavo mune munhu vachitosvika vakatoona munhu arikutoratidza kuti ane kukotama nekubata-bata kwaanga achiita muriwo achisvika imomo vakaona kuti ndima ivavo vakafa ivavo asi vachipinda mugadheni vakavashayiwa asi vakasvika mugadheni vakatoona kuti pane kugadzirirwa kwaitwa nebadza kuti munhu anga arimo ane zvaanga achiita but achisvika ipo pakaona marimai ivavo achingogona kungoona chete vachibva vadisappear. So zvakaitika mumisheni kuona kuita iyo mitatu kozoita baba vakamukira kumunda nemombe dzavo vaine mwana wavo vakaguma vasauni mwana wavo kumberi vakuona munhu akatungamira mombe idzodzo ari mudzimai akafa. So vanhu vakatanga kutaura mashoko ekuti ko chii chiri kumboitika mutumbi uri kumochari but amai vacho vane kudzimba kwavari kuoneka kupi kwedzimba dzavo vanhu vachibva unganidza veukama mwanasikana akashevedzera akati mutumbi hausati wakuya ikoko amai vangu vanasekuru ndakakuudzai kuti vakataura mashoko akati neakati asi vamwe vanhu vakataurawo vamuri kundiudza kuti vauya kwamuri muchitaura ndo vakataurwa mashoko avo Right. Zimbabwe kwakanetsa pakazotumwa kunzi izvo mwanasikana akuti inini ndakuya nemutumbi handisi kuda hama inouya kunoku inini pachangu ndichatakura mutumbi ndichiuya nawo ikoko mutumbi wakatakurwa mukoma KB zviya zvokuti izvo varoora nehama nevazukuru vanonogamuchira mutumbi motokari iri kurodhi vanofamba vachiimba ari mberi kwemotokari vamwe vachiwaridza mazambia vachipiwa mari sevaroora pamufi anzika kwanzi vakataka kuita kudaro umwe mukadzi akanga ari pavakadzi vakanga vachiimba sevazukuru ipapo ndokubva adona ipapo adona ipapo akataka kumanifesta akati zvandiri kutaura panapa ndezvekuti kana muchida kuti imimi bvunzai mwanasikana mazita akaudzwa namai vake kana muchida kuti zvipere zvakanaka mavego zvakanaka itai kuti mwanasikana ataure pajekeshere mazita akataurwa namai vake nokuti inini vanhu vachingosvika chete nemutumbi kufa ndiri kuona kuti vanhu vese ivavo chenjere kuti munogona kuvaviga hama dzemwana uyu hanzvadzi dzamai vakafa vakatokumbira kuvanhu kuti panapa tine mazita tiri kukumbira kuti mombo pano chikonzero mhepo iri kubuda paine zvairi kutaura kana muchifungidza kuti mashoko angu endai munomira munzwe mhepo iri kutaura apo vanhu vachibva vanzwa mhepo ichitaura vanhu vachibva vati tingati kupuma hama here tikada kumirira kuti tange taona dzimwe dzenguva vanhu vanogona kufa madii mabva zvenyu vanhu vachibva ipapo so mutumbi pawakavigwa vanhu vasipa but mutumbi wapedza kuvigwa musi wefriday kudzimba dzevanhu hakusi kuvararika but zviri kuitika ndezvekuti vamwe vacho vakatotiza vakaenda kune dzimwe dzimba kumamisha avo but kumamisha avo zvakare ikoko kwanzi mai vavo vari kungoonekwa but vakavigwa but vakataka kuonekwa 1 week before vasati vavigwa vari kumochari vanga kutoonekwa mudzimba. Vanhu vari kuona mutumbi wamama vakashaya ava vanhu vanosanganisira ani? Right, kune one atinoti mukadzi nina muninge kwavanga vakaroorwa ivo murume wavanga ari mukoma mukadzi womuningina kozoita kwa baba mukuru vanove vamwene kozoita kwavamwene ikoko vatori vakadzi vari vabarika vakadzi vese varipo 2 vari kuonekwa kozoita 1 mudhara anove baba mukuru baba vana baba vavo nemufi vamwe chete ndiwo kuona mufi kumberi kwomombe vari kumunda mwana wavo hachamuoni vakutoona munhu mukadzi iye akafa iye ndichakutungamirira akutotungamirira mombe vachikuti vachingopedza kuti hachawanikwi vadisappear hachawanikwi. So vanhu ava vari kuona mushakabvu ndivo vane chekuita nezverufu rwake. Mwanasikana ari kuti iwo ndakasiya ndaudzwa namai vangu kuti inini ndakaenda kurufu kwanhingi rufu rwanga rwaitika but pandakaenda kurufu ikoko ndakapiwa chikafu but pandakapiwa chikafu ndatanga kuzwa kurwadziwa ipapo ndichibva ndazorota baba vako ini ndarara vachinditi imini mapiwa chikafu but kuchikafu chamapiwa ichi machipiwa nanhingi but vanhu ivavo chenjero zvinogona kukuuraya nekuti vanhu ivo vari pakati panhingi nanhingi but mwanasikana paakaudza vanasekuru vakati zvine mutauro but iko zvino zvakubuda pachena manje kuti mutumbi wakavharirwa kumochari mwana achiti ndiri kumbotsvaga chakauraya mai vangu vanhu vanga vakutoona mutumbi wemunhu akafa ari mugadheni achitsvaira pamba ari mberi kwomombe but iye munhu chiri kupi achimochari mwanasikana akati zvandakaudzwa sai zvatanga ende kana ndakuuya nemutumbi kumusha handidi veukama munouya ndichauya navo ndega achingosvika chete kuti mutumbi wada kutopinda mumusha uri mumotokari vanhu vari kumberi anga ari pakati pavanhu vatungamira nokuimba sevaroora nevazukuru achibva adona pasi ataka kumanifesta achitaura achiti ndaona vanhu vane mazita akati nekati mutumbi uchisvika musha vachibva vanhu vachibva unganidzwa kuti mungazoti isu tataura mashoko inzwai zviri kubuda apa vanoda kuedza nevasikane kuedza asi nyaya iri kutaura panapa ndeyerufu zvinozoita kuti tizotaura mashoko vanhu vaita sei vanhu vafa vanhu vakakumbirwa kunzi nhengi muri kukumbirwa kwete kuti muri kupumwa asi nekuda kwemhepo iri kutaura vachibva vabva but munhu akavigwa asipo but kudzimba dzavo munhu avigwa zvakare hakusi kugarika asi
vatore mashoko pamwanasikana vatore mashoko ekuti imbondipai nguva yekuchema vanhu vaakudzuka kuti tiri kukumbira tiende kwaSabhuku tigare pasi titaure nenyaya iyi nokuti vanga vasikari kubuda pachena but vaitora mashoko vachiti tinenge tine zvimwe zvatinoziva pakufa kwemunhu uyu but vasikari kuti asiri mwana achibva ati ndapedza kuchema ndakajumwa nerufu ndoda kumbonochema ndisingaoni guva ramai vangu achibva kwira pasi ndikudzokera kuHarare vanhu vasara kuNyamandlovu vaine dambudziko ya munoti kudini kone icho chiri kubva kuNyamandlovu 0773238096 kana WhatsApp text message pa number semwezo morning KB na Bozho vanhu avo vari kuona kamunhu akafa mudzimba dzavo ndivo vakamuraya vasati vatanga zokuroya vachazvirega ndimhuritsiro kamurume wangu anonzi Vinche right ndimai Chapingidza kuKaroi mauya kuma hanzi mauya kumatidokora okay ndimai Chapingidza kuKaroi vakachibata chimuti kunonzi kumauya kune imwe nzvimbo iri kuKaroi inonzi kumauya kumatikodora mauya matikodora aiwa kati notenda right regaika pari zvino timbopinda Zimbabwe endere mondere mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsodzera dziri kuti kamatima nawo senyika ino Zimbabwe takachibata wamukaseko Evelyn Mahembe chimuto wakabata tarisai chimuto wakabata kuti dzve wamukaseko Madam Pozi tarisai Machakwa Mandlo chimuto wakabata Hagogo everyday is a Friday chimuto wakabata buriburi upambare ipapo wamukaseko Victor Katiyo chimuto wakabata kuti dzve ndoza kuti kufamba nacho Boss Chineke wakabata chimuto ipapo wamukaseko Agogo everyday is a Friday Moses Somai pamwe chete nevakomana veMasaga sina chino kwanzi chimuti akabada kuti dzve wamukaseko Mujokodi akabada chimuti ariko kwa Bulawayo tichaona Shumba Makuwerere chimuti akabata itai Mutemba Shambamuto ariko pa 07 pa Borera ipapo mukoma KB ndangoti ndingopindira pakaroi pachifika Zangarari musati matsudzura ungabata ropa remunhu anotokumukira iri ngozi anototi wakandiurayirei saka chawakadya chamuka ndimutsiroka Great Tambara Richard Tambara Gogo Jowa JJ Kanjiwa Madziwanzira B Kapare Eoka Jani Gogo K1 na Amai Makoni kwa Makoni vanofamba nemakombi emakoni ndini Dr. Kandishaya kwa Nakoni kupangeti aish yes shuwa kuuraya munhu ane ropa rinokumukira aisibuka kamunhu ndizvozvo aisimbudzi inourawa paChristmas tarisai muone zvakuitika onai zvakuitika tisati tadzokera kuti tinzweka nhau nenguva dza 10:30 mutundi watonga pabodzikana Nambia tine vasabwera 11:45 pa National FM pachintengwa nzathu apapa tibwerere kumeneko ku ZITF Kanyemba Bonzo Bozhongora nanzwa kuti vatoripo pano mndana team National FM ari kudzifambira nyaya dzacho varipo ipapo achimwene KB achimwene Esraudo ndiri kuona kuti ka Thursday aka weekend yacho inenge iri kudongorera zvakanaka weekend iri kudongorera zvakanaka zvikafamba mushe ka imimi ndiri kuona ndinemi manje ikokoko muri kufuna kubwera kuno kufuna kubwera kumeneko tamangani Bulawayo inono iri kutapira kuti tapi aikona magwira nchito Esraudo Ezra Kaunda lekezani katibwerere katiri kuno ku Zimbabwe International Trade Fair 2026 rangu dzina ni Chemera wa Kanyemba Bonzo alongside Bozhongora Washington Maremera machinzwa chepa Nyamandlovu munoti kudini konacho tumirai pa 0773238096 text message kana WhatsApp message baba Isabel zviri sei papa zviri sei mavanzwa ka aiwa zvakarongeka kuna chisingashandi banyaya rega tingowarovera kandimi vasati vabuda engineer kwawo ma engineer isusu kuno kutiri ma producer presenter andirika nebasa rakanaka ravari kubata andetinzwe andiriya simudza mpada tirove pakatsika andiriya simudza mpada tirove pakatsika simudza mpada pakatsika simudza mpada pakatsika tako afana tusipekishani mtira imam jumanda wakachowemba kimilikia si bineti horoma jaini oroshwiri bin wakachwe si bineti horoma ita jaini oroshi akioroshi iri po rikiti
tinotenda seEsraudo chimbotora ikapo kuma minutes tiri kudzoka manje tichienderera kamberi. Tiri kuno kuMbari Studios papi pacho pataizotadza kakudzokera kuZimbabwe International Trade Fair mona mudhara nekuti ndo kuri kuspaka kuri kurira ariko achivune kanyemba bonzo ari tindi tu mwene zvakarongeka mudhara ndega ndiri kungonzwa kuti ndikati gare ndechida kungonzwa kunge ndichati komwene mati kudii. Takabatwa chimuti pana nonzi Chidzani Ncube mukomana ari kunoko maiwe mabatiro acho anoita kuti masaisai asvike kuvanhu. Yes man, anopedza masports. Iye tiri kumuda kuHarare iye. Abwere kuno. Anobata chinhu. Bwerani naye kuno. Zikoma chikurire. Mukandionerawo chadhogodha mimba yebere moti seEsraudo vanga vachingoti kwazi wai. Chadhogodha mimba yebere. Vamwe chete na mumwe wacho anonzani Edimo Mandu chitoma kufa ndiMwari naregai Samuero gwaya. Papana umagumeti Edith Magumete Edith Mageti. Yes. Kozoita mwanonzi Muchongondi. Pana anonzi Muchongondi. Yes man, yewe. Chakabatwa. Mabatiro anoita chimuti paCowdry Park. Tichaona shumba makuerere. Uyu pa flyover apo. Yes. Anopedza chichaona shumba. Chokwadi. Aiwa bo guys, fambai na nyanya yacho. Zikomo magwira ntchito family ya dziko la Zimbabwe tabwerera pomwe kakuno ku Zimbabwe International Trade Fair 2026 kanyemba bonzo pabodzi kana boshongora aiwa kachimuti chiri kutapira papaisabyo pane chamatsudzura chokwakazangarare chamusina kakuzopedza satapinda kamuchitoro nevasaura vedu veDeposit Protection Corporation DPC. Icho kwadi mukoma KB nyata taura pakutanga iye yasimudza mhepo dzakawanda. Kuwanda ni Park D. Vanhu vari kuchema zvakare nokuda kweimwe kereke kwanzi tautongoteerera iye kereke iri mukati inoshandisa mainstruments enge band kune noise yacho yakatooma mukati menzvimbo tabva ipapo topinda zvakare kunonzi kudombo andanyanga panonzi paNyabawa pane shopu iri kuitwa zvakare pungo zvakare papo panomwiwa tumbwa but haisi bottle store haisi night club panenge pachimwe musha iwo uri muvillage 23 kwaSabhuku Dzirutsa kwanetsa zvakare nenoise idzodzo but vanhu vanombofunga kuti zvinongogona kungoita kungomuka makutongoimba muchiridza maredhiyo avazivi kuti zvine mutemo. Okay, vaenda here kunoripota kuRDC ikoko kana kuti kunoripota kumapurisa? Mukaenda kunoripota handiti kaisi tinobva tabata vakuru veikoko tovazivisa kuti munozviziva here kuti mune imwe nzvimbo yenyu ine vanhu venyu vari kukonzereswa nevamwe vanhu mukugara. Zimbabwe itaiso kana une dambudziko raunenge unaro usati wabata bhozhongora kuti abhozhongore tamangani pa police station iri pafupi kuenda kunoripota ku police station hakusi kusingisa munhu. Icho kwadi unoenda ku PR public relations wononzwa kuti nyaya yako iyi inofambiswa sei ende wanotokubatsira. Icho kwadi ichocho. Izve naye vakomana takachibata chimuti ndinonzi Tadiwa Kabhamu ndiri kuno kuguruve kuri seko kuguruve nhasi zvikanzi niko KB na Bosho takakubata zvakanakisa nonzi lasiboni yekwajere pabhora pariseko nhasi pane yamatsudzuro yekwakazangarare mati kudii muchidimbu. Pane nyaya yekwachifu Kazangarare Sabhuku kwaramba. Okay. Yemukadzi anogara nemurume wake vane mwana wavo achangobva pamukaka. Zvakaitika ndezvekuti murume uyu akaine tsike kuti kana akamwa doro kumba idambudziko. Ndoda kutaura ndakadzika kuru ndigotaura neudzimu dzamu zvinoita kuti pamuri ipapo tese tikwanise kuteerera nhefenyuro vangave vanyarikani pamwe chete nevamwe. Okay. Zvimwe zvacho munogona kupedzisa mika kuti murume aita akamwa doro chete akaenda kumba pane mufaro unodzikira kana vari kumba muimba yemukati murume nemudzimai kana amwa doro kana ari soba munandi wange bro. Aiwa unity 7 and 8 magetsi ari kachibaya. Okay. Zvese bo basa kamwa doro chete raive dambudziko. Mungaziva here kuti doro iri ndererudzi tisataura mazita? No, anotomwa doro chero ragara chimwiwa riri pamutemo rinototi mukaonekwa muri pakimu chiri hodha apana dambudziko. Okay. Right, zvadaro murume uyu musi wa18 April tichipemberera independence kuzvarwa kwenyika yedu kurangarira zuva rakatora nyika zvine sunguko zimu 846 ndobva murume aenda kumafaro ndokuno uchachanga
ndokunopfapfaidza ndokubva amwa ndati achibva adhakwa. Okay. Achibva adzoka kumba murume anga akadhakwa. Murume akati mukadzi ndozvamakuita futi, ndobva atsamwa. Murume kwakuchipisa kana netiweki ikatendera chakuisirai piki rababawo ndikunge zvatenderwa nekuti pane kumwe kukuwara kukunzi amufaniri kuposta kuvanhu zvichienda kuti munhu akukuwara sei. Asi Zimbabwe murume akakuwara, mukadzi kwakubhoilisa mafuta kwakudira kwakudira murume nemwana mudiki uyoyo akatotsva futi paruoko mbichana. Asi murume ndakakumasera akakuwara stereke. Murume achibva aendeswa kuchipatara kuKaroi hospital, aendeswa kuKaroi hospital. Ari ikoko murume achiri kukwanisa kutaura hake, mukadzi achibva abatwa nemapurisa. But takazoona mukadzi akuita sei, akudzoka ari mashoko emurume kuti ndiri kukumbira kuti mukadzi abude, chikonzero kuti ndirapo zvakakwana pana futi ndiye pane zvimwe zvinotodiwa iye kuti asvike. Achibva aita sei, achibva abudiswa. Saka vamwe neukama pane kupesana nekutaura kuri kuko kuti saka mwana zvakare, mwana akunzi akaona mai ari kuramba akutya. Mati mwana akura sei? Achangobva pamukaka 2 years. Vane mwana mumwe chete, vane nguva yakareba sei vachigara vese murume nemudzimai? Mwana watiruza kuti mwana mumwe chete, but singazivi kuti kubva kumashuroko mwana akangouya mukati mekutorana here kana kuti pane dambudziko rakambotanga kunetsa kuchibva kwazouya mwana. Izvo zvinotipa kuti nguva yakagara vanhu yareba zvakaita sei, but pane mwana mumwe chete achangobva pamukaka. Kugogomesa kureketeka kwamaita matauriro amaita mataura kuti mudzimai mushure mekunge murume abva kunotandara nevamwe musi wa 18 April Independence Day, mudzimai akataura mashoko ekuti matanga futi. Asi akambotsura murume wake kureva kutanga nenyaya yekuti aita kamadoro pakutanga ane dambudziko rinouya, saka achibva azoregera. Saka kureva kuti kumadoro kureva kuti matanga futi zvatakambosiya zviya, asi matongero akazoitwa nemudzimai. Mudzimai akasungwa mushure mekunge apisa murume. Ichokwadi. Murume akakumbira kuti regerai mudzimai. Achibva dzorero. But veukama vari kuti atizivi kuti toita sei nenyaya yakadai sei kuti kana munhu akamukanganisirwa anotora matano anokonzera dzimwe dzenguva kana rufu kusvika kuti munhu asvike pakufa chako mangwana vachaita zvimwe zvinhu hatizivi. Asi upenyu mwene wavo chikonzero murume ndiati regererai mukadzi, but hama iko zvinezvi dziri kumhanya kuti dzirapise munhu nokuti ivo pachavo zvakare havana zvakakwana zvinogonda sei kurapisa munhu pachavo. Mari kuti iwewe dambudziko ratakupindeko zvino zviri kubuditsa mari rikakonzereswa newe. So aunza nyaya kuchimuti iye hama dzekumurume. Iye murume ari kunzwa sei? Ari muchipatara achiri mumukoma KB mafuta kana achinge apisa anopinda mukati. Akapiswa pai? Akapiswa kubva kumaziso kudzikira kudaiwo padumbu pachesi nekuti anga akarara. Mwana achibva apiswa paruoko paside bichana because mwana anga akarara paside. Okay. Kuinjini? Aiwa mbichana. Achiri shirika uchema mzuri kanyemba ausiri wakatsva plus akatsva achiri kurarama. Muzukuru ndiri kuziziva but tatarisa imone baba Isabel. Muzukuru tikachema tichakwanisa kubatsira munhu tinobva tapera simba. But vanozviitireiko madzimai? Hadizivi kuti maitiro akadaro maitiro api, ine ndo matongero api iwawo. Ingawane pakutanga kati kusiya doro kunoita zvinhu zvinake. Aingogara pasi zvakarimuudza kuti aiwa ukasiya murume huona paipa tingatakurarama mune zvakanaka. Zuva 1 riri kufara wobva wanomwa doro kukanganisa zvakare kumba. Zvakaoma chokwadi muri yeZimbabwe. Regai tizonzwa kuti munoti kudini neichi chekwa Kasangarare. Sabhuku kwaramba Karoi. Okay, Karoi. 0773238096 munongotumira ka text message kana WhatsApp message. Tozoita sei? Tozotaura tese mushure kamukumbotengesa mu studio tiri kuno ku Zimbabwe International Trade Fair. Morning KB na Bojo. Uyo mukadzi wokupisa murume imhondi chaiyo ndachema zvangu ngaende zvake kumusha nekuti achaita zvakadarika ipapo. Tarisai mwana akutotya amai ane mweya anzi wokutoona pana amai vake wakaipa. Ndinonzi baba Endroji Kapia kumadziwa kunyarukunda. Nditi ukapfoka tatu baba Endroji Kapia, baba Endroji Kapia, baba Endroji Kapia kumadziwa rikiti vo. Regai katinzwe zvakareka kuti vamwe vanoti kudini big man patengwe akachibata chimuti kuti dzvi. Alright, nai Bozho
naika nyemba na Bhojo shoko rakasvika here kobulawe kuti Chelsea takadzinga kochi ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele shedzaika mudhara Casper Nyamindu katatu neni wacho na Langton Nyamindu so totanga na Langton Nyamindu Casper Nyamindu Innocent Nyamindu Rikiti vu KB na Bhojo ini sedunga munhu handina tsitsi nevaroyi nokuti naiwo havana kana tsitsi saka mufi ngavanyatso kuchaja zvemandoro kwati pane nyaya mataura iya chokwadi yes inonzi Misha Hillside kobulawayo akachibata chimuti ana tsitsi ari kungochachaga kuti ma club members mune power muri ya Zimbabwe ndine nyaya nhasi wombodo kana kutiso homwe yandakagukuchira pazuva ranhasi zvakawanda zviriko muri ya Zimbabwe ndine nyaya yandakataura ikako but uine mhuri yakadaro zvinhu zvakarongeka nokuti vana 6 vakomana 3 vasikana 3 vese vakaroora nekuroorwa kuti kuti zvinhu zvoita sei zviri kufamba zvakanaka zvadaro mhuri yeZimbabwe vana vese varipo 6 kuenda nokudzoka kuroora nekudzinga vakadzi pavana 6 apa vese vaita vana vavo vanokwana kuita varipo 6 vaita vana vanokwana kuita 15 pa 15 vana vakaberekwa nevana sika nevana komana vese kuvasanganisa apa anobva afa nematambudziko basabel 15 vana komana ava nevana sikana ndokugara pasi hapana pa kwatiri kuenda hapana chasara ndechekuti isusu pachedu takutozopindirwa isusu nokuti tikagara tisina vana nokuti vese ivo vakutosvika kuzvara vanoti ivo vari kunzi izvo kana pasina unofanira kufa sevana ava muchapindirwa imi pachenyu ndimuri kufa mashoko aya akataurwa nemubatsiri mukufamba kwavanga kuita manje okay saka toita sei wa mukomana anove ndiye pavana vese ava akaita mwana 1 chete achibafa akatogara kuroora nechadu kuroora ndiye akambokwanisa kuenda kunze kwenyika achibva adzoka iko zvino zvaari kushanda ari murume akati vakomana ka ini ndakatoona mukadzi wokuroora zvese mari ndakarongedza but ndiri kutya ngatimbotanga itafamba ndo pavakafamba vafamba manje iye vamwe vake vangoti kufamba kuita akuina basa akuna zvokuri kushanda iye achibva famba ega afamba ega achibva anzi shamari rega tikuudze kuroora ungaroora but mukadzi wako achaenda nenyaya yekufirwa nevana hakuna munhu asingarwadziwe asi nyaya icharwadza ndiye kuti iwe uchatozviona kuti ari kukonzera kuti vana vafe ndiani saidi rako ndiro rakaoma nokuti ari kuuraya vana ava ihama dzekwako murume iwewe mukadzi achaenda nekurwadziwa saka kuti ushandirwe tinogona kukushandira asi pane zvichaitika kumberi zvinogona kukonzeresa zvikanzi kudini nemwana mukadzi ndokuti ndoda inini kuti murume achiti kumukadzi geregereka azviiti nokuti patobudisa kwenzi kuri kukonzeresa kumusha kwako right ukaramba kureva kuti uri kuvachengetedza kuti ngavarambe vachiuraya ndokubva afamba ndobvatora mukadzi aunza mukadzi amai vake kana panopembererwa munhu chaipo vaishevedzera kuti andiuye mainya kubereka andiuyi ndobvatora mukadzi aisa pamba akaramba kuti mukadzi wake aende kumba kwamai vake kunoita kumwenga akatozoudza mai vake kuti mama ndine mukadzi wandiri kugara naye ndakatoendesa mari sori nyaya basa tasingaonani sikanzi ndakazviziva kuti ndakati une mukadzi kuti waroora wo ndobva agara mukadzi ndokomutora ndokuenda naye kubasa angasikati kuenda kumusha naye ndogara naye kubasa agara nemukadzi kubasa ndobva anzi nemubatsiri nyaya iripo tiri kuzama kuda kuchengetedza iwewe nemukadzi wako nemwana wauchaita mukadzi uya ane pamuviri but inini pachangu ndoda kukupa munhu wandinoshanda naye inini kwandinenge ndichishandira achatanga kugara pamba pako pa9 months kana tsakwana okay munhu iyeye ndiye achange achiona kuti mudzimai wako pamubatsira munhu wandichatuma inini nokuti
ndikuona takateverwa ende zvino izvo zvinototanga munhu aine pamuviri panoita mukadzi wako pamuviri munhu ari kuita zvinhu izvi anenge akutoziva kuti uyu munhu ave ende pavakadzi venyu vese hapana tsoka isina kutorwa nemunhu ari konzera asi munhu aikonzera zvinhu izvi ndaamai wefemiri ishi amai vevana so kutorwa kwakatiwa mukadzi uyu achigara kudhorobha yange iri nyaya yekuti ngagare basa asawanikwe paanotsika asi amai apaseveri manzi vakakwanisa kufamba vakwira bhazi vakaenda kwaishanda mwana amai vachidzika bhazi kuti vazika vakaonera mwana wavo kuti mwana ndauya ndine zvandikuda zvekuhodhahodha zvekuisa pamusika pangu murume achibva afonera mukadzi wake kuti ndiri kukumbira kuti ubve ipapo enda kumba kwanhengi bhuru wako nekuti ndiri kuya nani namai asi anakuudza ndiri kuya namai akangoti enda ikoko pane zviri kuitika ndobva asvika kumba amai vachisvika kumbako vachiona muroora asiko amai vakachema kuti uya ndidzokere ndisina kuona muroora ende ndatokwira bhazi kuendeka kuna muroora zvikanzi muroora akatofamba ane kwaakaenda ndakatisaziva kuti muri kuya amai zvikanzi allright amai ndikuda 2 days vari pamba pane mwanakomana kusvikira vadzokera chavaimirira kuti muroora adzoke zvadarika kudaro amai vachienda muroora achidzoka amai vari pamba kudaro vange vachirariswa anga neroom mbiri mekubikira nemubedroom achienda kubasa achidzoka akasvika achiona kuti dhoo rake ranga chizama kutoiswa simbi yemubedroom da kuti rivhurwe asi ratidza kuti harina kuvhurika zvikanzi allright right mukadzi uyoyo asvika panguva manje kuti auda kunopona ndobva apiwa zvaakapiwa zvikanzi right zvandoda kuti ndiite panapa ndezvekuti inini kana mwana azvarwa haafaniri kubatwa neumwe munhu kunyange baba vemwana usabate mwana kana kuri kuhospital ndaikumbira kuti musaenda nekuti mikuendera kuisa pano haibude nekuti kana mwana aenda kuhospital achagamuchidzwa maoko akawanda asi isusu atisoti agamuchirwa nemaoko akawanda panongotanga mwana kuti akurwadziwa mudzimai wako ndinoti ushedze mai vako kana kutora mukadzi wachona yeye wabva moendesa kwaamai kuti mwana akurwara mai ndimi munhu mukuru toita sei asi kana maendesa ikoko ngapave nenyamukuta achabatsira mwana kwete kuti iwe venyamukuta nochatiri kuda pana amai vako ndechekuti mwana paachaponwa munhu asiri nyamukuta achatanga kubata mwana uyu ngave amai okay ndobva aita zvekudana zvikanzi kuti waende ikoko hazviti regai ndidane mai kuno muzuva rangotanga kurwara mukadzi achiendeswa kuhospital ndobva adana mai uyai kunoko ndakuudza mudzimai vangu nekuti paiterwa nyaya yekunzi anogona kuita operation gona kuita siza chii wati saka imi mama ndimi mama vangu garai padhuze but kugariswa kwakaitwa padhuze kapaka ainzi ari kushandirwa ari kupi amboenda kwasisi wake but mai vari pamba kunzvenga kwainzvenga kuti paanotsike malese vasasangana amai vakazoita zvekuti chiedzwa kumba kwanyamukuta kuti pamba pemwana uyu kunzi mama mwana kwanga achidzoka abva tanga kurwadziwa saka apinda pamba pari kuita sei vari kubatsirwa chienda ipapo nguva yake enda ipapo mwana anga atoita sei atozvarwa amai achinzi maipindai munomu nyamukuta achibva ita zvakaita ndobva ngosimudza mwana ndobva gamuchidza sei amaine ndobva gamuchidzwa mwana mai vakapururudza vakabata kamwanda vakakaita sei vakakatsvoda vakakakisa zvikanzi allright ndobvapo amai vari imomo kuti vabude mumba imomo vakatobatwa ruoko vanga vasisaona varume vaenda panze vachingobuda panze kubva mune mwana amai vakuona ndonyaya itika zvikanzi right nyaya iripo ndekudaiso mwana uyu muchigara naye imimi amai vemwana garai naye toda kuti mupe izvi neizvi asi kana mwana akudarika 2 weeks itai kuti amai vasadzokere ngavaramba varipo kana mwana akusvika kuma 2 weeks zvokuti anenge akutombokwanisa kana kuti akutombobatwa maoko achamwisi wakarariswa akutombobata maoko mugamuchidze zvakare chii amai so muroora akangodzi unofanira kuti ungoita sekubuda yatori tipi yakadidwa kuti iwawo murume waenda kubasa mwana uyu hafaniri kubuda panze siri nenyaya dzemhepo mwana mudikika muroora paachasivira amai vako mwana achibuda panze iwe uri kuzikana kuenda kubasa toda kuti umbomira kana pawindo umboona
Murora chibabuda panza akati mama ndoda kumborasha dzimwe dambo washa dzimwe chi hembe mwana saka ini chisare makabata mwana enda anotosiya kabatizwa kama ndakangotera kushema kakarara abuda panze murume ari pahwinda ndikuona amai wanyawa kuenda kunobudisa mwana ndobvaita sei ndobva vampa zamu vakaratidza singe kuvhunduka ndobva vamupisa pazamo ndobva vamurarisa pasi vamurarisa pasi ndokuenda panze kunomira padho kuti asachi muroora vachibvaona muroora atori kumugodhi ari kuita basa rake ari kutobvisa mvura mumugodhi ndobva vadzokera pepe ndokutora mwana uyoyo amwene ava ndokubvisa vari mumba imomo ndokukotama ndokubvisa chipfeko chavo chemukati ndokuita singa vari kupukuta kumasoko kwemwana ndobva pfeka futi nguva iyoyo vachibvaenda padho vakamira ndobva muroora akuuya ndobva vatora mwana ndobva vamuisa pazamo futi pazamo andika zokuti mupazamo zisambuyaka vamupazamo achingopinda muroora mai vataka kuchema maiwe mwana mukoma KB mudiki ane 2 weeks ahana mazino amai vari kuchema kuti ndakarumwa nemwana pamunyatso zamo amai muroora kuti aite senga anodhonza mwana ane 2 weeks unomudhonza sei ivo vari busy voda kubvisa mwana pazamo achiti ndakarumwa so muroora ari kuti mwana uyu hana mazino akarumwa munhu murume ari pahwindo arikuita sei ari kuona kusvikira vaita zvokubvisa vachibvisa munyatso uyu pamwana uyu pachibvisa mwana pamunyatso ndokusaka amai kubuda ropa kuita kuvhinza ropa ende chokwadi chakaratidza kuti pamurume wemwana pakadosara pachiratidza kuti pasara kapiskichi kemunyatso murume ndokutiza achibva pai pamba akazoita zvekutofonerwa nemurume angasikokure nemukadzi kuti uya kunokumba kwaiti soko kamira sososo murume achibva so pakauya murume akaita sekunonzi munhu ari kutobva kwavo ndokutsvaga mota ndokutakura mai ndokuendeswa kuhospital vachingosvika kuhospital ndiye sarai ndobva vafa kutaura kuno kwata unyoro huno amai vakaenda sei vakashayika inzwai mhuri yeZimbabwe kuri kuenda nyaya amai avafa kwashevedzwa hama dzavo ko iso ndinongonzwa kurara kwehama yedu chii chakaitika mwana anenge akutotya kuti nditaure kuudza hama dzana amai kuti mwana wangu ane 2 weeks ndiye akaruma gogo vakadamuka munyatso kusvika pakuenda kuchipatara kusvikira ataura kuti ndo zvakaitika but honai mwana sokandirana nehama dzekwamai vake haungabereke chikwambo chinouraya amai vako hama yedu hazviite hatisi kuviga munhu so mukomana uyu zvinhu zvake anganazvo ndiye mukomana wekumboenda kunze kwenyika akambodzoka ndobva abvisa mari inokwenda kuita iwo $6,800 yaiendera nezvanga zvataurwa ipapo kuti kwase kuviga munhu ndobva aita sei ndobva aenda kuno abhadhara munhu achibva aenda kumakuva achibva avigwa mangwana makuseni nguva iya yekuti zvo vanhu vari kunzi handei tonoona musha kuti kwatakavigwa kakaita sei vari kusvika kuseni mukoma KB muvhileji masabhuku vasati vasvika ikoko nokuti amai vakavigwa mumunda vasati vasvika mumu vakasangana nekatsoko parodi tsoko katsoko kamanya ako mumuti ako makwenzi kabva karowa pasi vachinosvika paguva vapfugama kuti vanoomberera nokutaura ndidika vanhu vakatarisa pasi vachingoti pepe kusumudza maziso vari kuona shumba iri pamusoro peguva vanhu vakanga vaenda kuguva vanokuona kuti ivo 17 veukama wemukomana wesevana veukama kwamai vake veukama kwababa vake vaenda kuguva 7 vakakuvara vese vanoizama kutiza vapedza kudaro vanhu vakuvara shumba kandigedha ichawanike pamusoro peguva pachibva paonekwa pasiyiwa chimbuzi chinotoratidza kuti chichangobva kuitwa izvozvi asi chimbuzi chakasara apa ichi ndechemunhu ipo panga paine shumba yaenda kupi haichaonekwi vanhu vaizama kutiza vachikuwara makumbo zokutoiswa maplasta wonde zvazoitika vanhu chiende munoona hapasina shumba zvichokwadi vamwe vakutodzi vanga vasipa kuti wone zvanga zvoitika apa ndopanga pane shumba apa tambosangana netsoko vanhu vatokuvara ava vanga vaizama kutiza but hande muno pamusoro peguva patori nechimbuzi pachipanga pakagara shumba pepe pane chimbuzi chiri kutofungaira nguva iyo kutoratidza kuti chichangobva kuita asi chimbuzi vanhu veZimbabwe munonyatsoziva kuti iyi tsoko yaitwa apa iyi mbudzi yaitira apa iyi mombe iyi iri donge vanonyatsoona kuti uyu munhu uyu hapasina shumba
so kutaura kune kuti vapedza kudzokera kuya pakazoita munhu 1 weukama hwekwa amai ava achiti muzukuru hongu wabhadhara mari yekuti zvaitika kuti zviri kubuda pachina kuti amai vafa nei inyaya yekuti varumwa nemwana wako. Asi zvazoitika kuguwa kuizvi muzukuru tinenge takawanda iniwo saizi rangu andionese kuti une mhosva nokuti mwana wedu chaiye taimuziva zvaitika kuguwa izvi tiri kutoziva kuti kwese kwatinofamba mwana wedu anonzi nechikara cheshumba chiri mumba. Iye mukadzi wokufa uyu. Saka apa kubhadharaka inyaya yekuti handisi 1 paukama takawanda ende chaonekwa nemaziso ndechekuti amai vafa neronda rekuti wavatakura vachikuruma nemwana wako but ndizvo here kuti mwana wako iwewe asina mazino ane 2 weeks abarwa angaruma munhu nemunyatso kusvika pakufa. Vari vega vamwe vacho havana chavakakomenda nekuti yanguti mwana ndobva daro. Saka kutaura kune kwatida mhuri yeZimbabwe muvillage inogara mai ava padhuze nepamba apa nanhasi vanhu vari kumhanya nekutya kwanzi kungoita manheru chete vari kusangana chiri chinoratidza kuti iyi shumba iyi vanhu votiza vakangotiza chete shumba ichawanikwe yonyangarika tisapiye Bowera 07. Saka hama dzamai idzo dzokubhadharisaka muzukuru uyu right mwana uyu kuti ndiwe une chekuita nani nekufa kwehama yedu vari kuti kudini ivo vari kutarisana voga kuti hapana ivo pachavo kutoungana vagare vane matare ava kanga vari kutarime kumashure vachiziva nyaya yani yaamai ava kutori nenyaya dzakawanda kumashure dzakaitikawo dzakanangana namai ava ende vakatozvitaura voga vachitizo pano hapabatwe mwana vanetsana nomwe mwanasikana vachiti panapa hapabatwe nemwana hapabatwe mwana panapa munobata mwana imimi vandakazvara bori washoma pati vamwe vana ndivo vakuwasha. Iye mwana akonzeresa rufu rwagogo mwanai mwana mukomana ndiye akaruma gogo zamu ende baba vake futi mwana mukomana pakaipa Bowera ndoziva kuti makachibata chimuti 07 tibate paWhatsApp platform yedu 0713938538 0713938538 mukomana mataura kuti pakaona zvese zvichiitika kusanganisira amai vake vachiyamwisa mwana wake muzukuru uyu kusvikira vabvisa chipfeko chemukati vachimupukuta kusvikira vazorumwa akatiza akaenda here akadzokera here kumubatsiri akanomudza kuti ndo zvakaitika ndo pakasaka kutobudisa masviko kuti kumudzimai wake takanga ndatoudzwa zvese kuti pane zvichaitika asi nyaya yanga kavanzirwa ndiye kuti wakasimba here chikonzero munhu ari kuita zvinhu izvi ndiwo padhuze achichiona kuti achienderera mberi but mukomana nikuse kwavefamba aitozeta kuti zvinhu zvindiani ndamai vake. Saka zvose zvaitika izvi aitozviziva but akakachiziva kuti wanze munhu ari kuita zvinhu izvi haasi kurarama anotopafa. Chakanyanya Kanyemba naBhozho tiwo vanhu vasatonga vega. Chimbomirai zvakutumira kama messages tumirai message 1 Kanyemba naBhozho mubatsiri wokumapinga akushandidzana nemukuru wenharaunda uyo kubira vanhu right vanoda shamu ine munyu ndimutsoka mai Charumare Vits Agwero mai OD right pamwecheteka na Emily Emily Park mai Princess ndi Phiri ewodadziva baba atipa Brian Charumare mbuya ene kuchemundi Chabeta Peter Zulu Tsaona makuru wani vatendi veZayoja pa Antioch region ndinozi the radio supervisor Moses Charumare Moses Longman Charumare ndiri kumakonde kuChinoi kuriseko kumakonde kuChinoi nditendereka muri yeZimbabwe timbonzwa mashoko ari kubva ku the original Havitayo paka guruve guruve chiri kuti kudini guruve mkoma KB chakamira chakadai right amai vane murume akashaipa vari kugara vari pamba nemwana wavo vachigara vari pamba amai vakatanga kurwara kwete kurwara zvebazi vakawanda zvekungoti azvandiri kunzwa panapa handisi kunzwa zvakanaka nditorei muite sei mumbondisa pavheranda ndokuiswa pavheranda
nguwa diki mangwana kuseni amai vanga watofa vafa amai ava mukoma KB pamba apa pane kiti right kiti dzava dzichidongorera mumba mune chituna kuita kupesera nevanhu pamadhozi dzichidongorera chiita sei dzimwe dzichema dzichiita sei sikanzi no problem asi chakadisa vanhu mangwana munhu akuda kuiswa mukofini vaitodora tambo yokuda kusunga mutumbi kuti ukwane mukofini munhu atofuta nguva iyoyo vanhu vaitizama kutora kuti tambo vosunga rope kuti mutumbi usaramba uchiita sei uchifuta kuisa mukofini right. Amai vavigwa amai zvikanzi hama dzemufi dzinofanira kuti dziite sei dziunganidze hembe dzavo kana dzaunganidzwa dzoiswa padzinoiswa zuva rekukwara kuti vanhu vagove nhumbi dzikakwana dzigogoviwa. Saka panenge paine bhuku muzukuru pamwe chete neukama vachinyora kuti zvinhu zvehama yedu zvatasiya panapa ndezvizvi ende madhozi haangovhurwa anovhurwa nehama kana kuti sahwira nekuti ndidzo hama dzemunhu. Mukoma KB paakunyorwa zvinhu zviyazvi pane blanketi hembe dzavo dzakamira zvakati vane mapoto akati zvikanzi musakanga nokuisa kiti dzienziya chinodzikadziswa ipapo but vanhu vanyora kiti kudaro dzakanyorwa kusvikira mumwe muvakidzani ari kuti kiti imwe yange yakatoberekera mubhaundi rake auyakuzotaura aiwa kana muchinyora nezvekitika kwangu kutori nechifuti kuti nemwe yakaberekera imomo asi mawandiro adzaita dzakaonekwa mukoma KB vanoti kana mungoro dzinozara kana kiti dzizara mungoro nehudiki wadzo tinotaura nyaya inosvika kuma 40-50 dzimwe dzakabereka. So vanhu vanga vakuneseka musanganisira veukama kuti izvo naiveduwe kana kuri kuti vanyora kiti pazvinhu zvemushakabvu zviri kuti zvinozoda kugoviwa right. Kana rakwana zuva rekuti vakuda kugova ndiani anopiwa kiti ndiani anonyindura kiti uye zvechifuwo chakafanana nekiti chinonyorwa here pazvipfuwo zvinogoviwa pazvinhu zvemufi. Amai ava zvimwe zvezvino zvangava nazvo kunze kwekiti ndezvipi? Mbudzi, ihuku nemombe dzavanga nadzo. Mombe dzakadziripo. Asi zviri kunze kiti dzakaiswa muchikwata chezvinoda kugoviwa. Saka vanhu veukama chavasiri kuda ikiti nevagarisani vari kuti vakawanda vakatenderera. Yes. Hakuna kutanga kufiwa ipapo vanhu vakawanda vakafa vaine kiti dzavo. Asi kiti idzi dzinongo dzinobata makonzo chinhu chinongosara pamba chisina muridzi. Why kiti yaiswa pabhuku rekugoviwa kwezvinhu? Uye zveichokwadi here kuti kiti inogona kuiswa pakugoviwa kwezvinhu? Naka haisati yagoviwa. Asi kiti dzakapinda palist. Kwenyuwo hakuna here vakafa vaine kiti? Kwenyu hakuna vachafa vaine kiti here? Komba vakafa munhu akaine kiti kwenyu vakaita sei? Ndo pane question mark hama nevamwe. Ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika iwe ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika iwe ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika iwe ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika ndiriya simudzambada tirove pakatsikatsika simudzambada tirove pakatsikatsika Teachers home and office. Mwana akashayikwa ari mwana mudiki, mwana akashayikwa shoko rakazosvika ma8 days mwana asingawanikwi. Asi mwana akashayikwa kumatenzi dzekuseni achitamba kuseni kwemba ndokubva ashayikwa. Ashayikwa nzvimbo vachitsvaga, vakaendesa kumapurisa, vakaenda kuzviprofita, vakaenda kumagodobori vachitsvaga mwana bhata vana kumuwana. Yaimuri dhei nyoroshi wiri benefo vakachiwemba communication kureva kuti candidate vanga vasingawani munhu. Ndokubva vagara pasi pesabhuku, ndokuenda kuna headman, ndokubva vanyora tsamba yekuenda kuna mambo. Mambo, ishe wangu
tashaya mwana wedu tiri kukumbira mvumo nesimba rokuti mutinyorera tsamba rokuti tendera kuti mutotsvagirawo munhu anopinda muno tiwane mwana wedu nenzira yechivanhu ishokwadi mambo chikaugamuchira zvikanzira tatenda kana mwana asingaoneke imi muchitodawo ngatitsvagei mwana ikodzero yekuti mwana akazvarwa ngaakure ararame azobatsira mukati menyika ndova maminista ndova maticha mangwani ndova vabereki vemamwana ndovatsudzuri vamangwana mwana uyu angari mwanai angari mwana musikana akura sei mwana angari mudiki mwana mudiki zvadaro mukoma kb n'anga dziva dzawe pakaunganidzwa kuti n'anga dziri kuuya pane 8 days pane gomba retoileti riri pamba rakatosiwa makutanda pamusoro maitariswa everyday vanhu vachitsvaga kuti munhu asishayikwa asi pakati n'anga dziri kuuya mangwana dzatsvagwa namambo mwana akazowanikwa ari mugomba asi ndine urombo mhuri yezimbabwe mwana uyu mukamuona zvinorwadza yangori nyaya yekuti mwana akapera mwana asina simba haachazwisisi kuti chii chiri kuitika right n'anga dzichibva dzapinda mhuri yezimbabwe regai ndikuudzei nzvimbo yandiri kutaura nezvayo iyi ndiyo nzvimbo zvakare yegore riya yemunhu kutora nguva refu asina kuvigwa uya airamba kuvigika uya ndokunzvimbo yamambo ava mambo vachibva vati izvo vanhu ngavaite sei ngavapinde kutsika mutanda but kuya kwakutatsika mutanda haachashandi zvemwana chete villaji yese kurura munhu tsika mutanda munhu ane chinhu chake chese chakaipa ngachirohwe right vapinda mukati nzvimbo iyoyo zvakare ndiyo nzvimbo yamakambonzwa yakambobuda ine vanhu 5 vakadonha murusero pavanhu 5 vakadonha murusero 3 vakatofa kwakasara vapenyu asi penyu 2 vakasara murume nemukadzi murume wachona kubva zvaakadonha munhu ari kungorara pasi nekurwara akakuvara musana right nekuti kunodonha ndege kubva kudenga kusvika pasi ma1 right hongu vanetsika mutanda vapinda munzvimbo kwanzi ngavabate munhu wese asi nyaya hombe musoro weshoko unoti iwo mwana akanga atorwa nani kunyange vanhu vakawanda vakubatwa but nyaya inoti mwana ndiyakaita kuti nganga ipinde pai munzvimbo apa inganga dzamambo baba vapinda mukati mune vanhu vakabatwa nemisdeya yemusoro wevanhu makabuda mazino yemvuu ndeni waloshiwire pinge fu wakachumemba kiminikacha baba Isabel nehenya mazino emvuu aibatwa ane vanhu yatsika mutanda vaibvuma here kuti ndezvavo vaibvuma pane kananga pandiri kuenda ndati zvimwe zvino zvaibatwa hazvo izvo but nyaya ndechi yemwana pakazobatwa timu rakabuda kunzi ndo rakanga ratora mwana inzwai kwairi kuenda mhuri yezimbabwe nai mambo matendera kuti nganga ipinde vanhu vari kupinda nokutsikiswa mutanda vana venyu pane vanhu kuungana kukweseni make but nyaya tikatarisana nai mambo anoti iwo ndeyekuti gaichenese nokuti hapana notenda kuda kuurarirwa mwana wake vanhu ngavacheneswe vese mune mumwe vanhu vari kubvuma chamambo anosheza kuti vanhu vari kubvuma kuti zvinhu zvavo ndakuchibvunza mambo wangu madenya abuda wangu mazino abuda handeipa mana zvikanzi vemwana vazobuda chikwata chinogona nge chine vanhu 4 kana kuti 5 kusanganisira mbuya vemwana but pakaonekwa musi wakatorwa mwana pane umwe mwana ari form 1 akaona mwana achitorwa nambuya ivavo yes tene oroshiwiri benefo mwana uyu paakaona ndokuda kutaura paakakona kutaura ndokubva stroka izvezvi munhu mbuya vemwana uyu anga asingaonekwe nembuya pakudini mbuya amai vababa mwana akaona ari form 1 paakakona kutaura chete ndokubva stroka izvezvi murwere asi stroke yange isiri yekurwara yange iri yekuti nguva yakada kuti aiwa mwana ndamuona ndobva stroke anokwanisa kutaura atori murwere mbuya vabvuma navavanzi aiwa ari kubvuma zvivana baba vatori murwere ndokudonha mundege baibai
ndonya eri kugoko izvo zviburi yezimbabwe. So mbuya nechikwata chavo vabatwa nanotsika mutanda kuti ndivo vane chekuita nekushayikwa kwemwana achizoonekwa asina simba. Vari kuti kudini? Akufamba kuti kudini because basa ravo ndiro rakaita but mota dzavo nezvavaishandisa zvakaita sei zvakabva zvatorwa. Nokuti anatsika mutanda vari kubata vachitora zvinhu vakabva vachitora zvinhu zvese. But vanhu vakawanda vari kurwadziwa. Vanhu vakawanda vari kurwadziwa mukoma KB kuti ndizvo here kuti mwana iko zvino zvari kurwara. Mwana asvika papoindi isingaiti asi kuti ndizvo ari. Iye mwana uyu ari kunzwa sei? Mwana ari kurwara ndokumoti munongotarisa kuti mwana uyu murwere. Murwere chai mukoma KB. Ingoti munongoti mone mwana but mwana murwere. Ya, zvakaoma achiri kuchipatara. Achiri kuchipatara. Hey, kuti vaida kumushandisei mwana uyu? Amen, muri yeZimbabwe. Inzwai munzwe update yegokwe Kanyamba naBhozho. Icho cheko Highfields vashandi vekumotwari vanoziva kuti chituna chakapinda sei. Police get busy. Pachipatara apo pakarowa chikiribidi manje vanotaura chete. Ndinomutsa Maxo Nyambua, Mai Craig Sherry Diki, Mai Vesha, Robert Veremo, Brian Madzivanzira, John Komo, Evaristo Panya na Memo Maruma Hoko. Ninchemera Nompedi Chabeta. Ndiri kunoko kuHurungwe. Tinotenda maita basa kaZimbabwe nekusarudza National FM nekuteerera kachirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe. Mandapinda ndiri mukati mekufamba paka bindura. Chokubhindura chiri kuti kudini? Chokwadi muri yeZimbabwe rekandichaure mashoko nichitizo kune nyaya yakaitika mukati menzvimbo yebhindura. Nyaya ndiri kutaura kana ndisingakanganise muri yeZimbabwe. Murume ane makore anogara paari kukati mukuchengeteka zvake ari mukati mekubatsirwa. Mukomana uyu achibva pamwe musha uri pedyo nemusha iwowo ndokubva afamba svika ipapo ndokubva azarura mukova ndokupinda usiku mumba dzokuma 11 dzeusiku mune mwe vana vanga vakarara ndokuenda pane mwanasikana anga akarara anogona kunge ari grade 7 kana tisingakanganise asi mukomana wepa akasvika ndezvekuti mwana pa akachema akabva chema zvikuru sei mwana pa akabuka vakakwanisa kuzviona kuti izvo munhu apinda muno makapfeka zvakaita sei uyezve vakabva vaziva kuti munhu ndiani tobaudza mai vavo amai vaudzwa kudaro ndikukwanisa kushedza vamwe ukama ndikuvaudza kuti ndozviitika pangu asi pavakazoenda kumwana uyu vakaona kuti mwana uyu ranga ranguva ropa hanga ari mukati mekuchucha hachaziva kuti zvichaitika asi pakaita semwana uyu ndikuti izvo vakabva vaona kuti muromo pamusoro wakawatovhurika kuratidza kuti munhu aruma uyezve mazino anokwana kuita matatu akanga abva ipapo. Mukomana uyu paakataurwa amai ndokunoudza kumba kwaanogara kwanisa kuti iye paachadza mumba umu tichakwanisa kumuona ndokuzovhurirwa nevamwe vagara ipapo ndokubva apinda mumba mangwana makuseni achichabvunzwa akabva ataka kuramba asi ataka kuramba kudaro ndokumuti kwete isa pane chetitonesa nyaya iripo ndekuti izvo wona mwana uyu akuwara taakuchienda kumapurisa hongu dhinda zviita mukomana akatorwa nemapurisa ndokubva aenda kukamba kutaura kune kwatiri kuita ari kumakwe emapurisa but asvika kumapurisa kudaro ndo pakazonzi neumwe madima secha mukomana uyu vachimusecha ndokumaona mazino matatu akabva pamwana uyu ainawo muhomwe dzake Baba Isabel. So kutaura kuno kwatiri mukomana uyu ari kumapurisa mazino acho emwana uyu anokwenda kuti ayo matatu ariko ikoko asi paari kubvunzwa mwana uyu kuti iwewe nyaya yako yokutora mazino emwana uyu ende wachadisa nzira yei kuti uite sezvizvi ari kuramba kutaura haana chari kutaura. So nhasi ndichitaura nasekuru vaifanira kuti vapinde mukoti nhasi kaunti ndiyo koti day but nyaya vari kutaura ndekuti iwo hapasati pane medical aid yokuti mwana uyu ari kurapwa chii chakaitika akuvara sei uyezve zvichafambiswa sei asi mukoti inofanira kuti ipinde nhasi asi nekuda kwezvo zvekuti izvo mwana uyu hapasati pabuda medical aid yake aritoza kuti koti ichienderera kumberere kana kuti ichawedzera kumberere asi nyaya iripo ndeyekuti mwana akarumwa nemunhu wechirume asati aroora mukadzi anga achigara pane vamwe baba ndobva aenda kunext door kunoruma mwana uyu sokumubvisa mazino matatu asi vari kuneseka kuti izvo chakashandisa chii asi nemafungiro avo vari kuti akashandisa zvokuruma asi kana kuri kuruma zvaita sekuti anoruma kusvika pakudzurwa nemazino matatu panyama dzinogara mazino nemazino. Hey, mwana uyu akuwara. Makakuwara mwana. Mwana akadzurwa mazino mwana akarumwa uyu mwana rudzi. Mwanasikana. Mwanasikana akura sei? Grade 7. Grade 7. Mumba umu manga mune vana vangani? Manga mune vamwe vana vanga varimo. Asika soenda but vana vanga varimo. Ndokazokwanisa kuchema nokwanisa kuratidza kuti atamuona ndinhengo. Ndokati ende zvishokwadi akazowanikwa ari iye kusvika abvuma. So kutaura kuno kwatiri kuita ari mumako emapurisa. So mubvunzo unoti iwo kana kuri kuti ane zvaida kuita nguva yese iyi mazino anga kamachengeta. Ari kumachengeterei ada kumaindisa kopi. Hey, mukomana uyu mati ane 25 years. 25 years. Aigara naani? Ane pamwe pamba paitogara paanochengetwa nekuti amai vake nababa vake vakatosiyana. Apa pamba apa aitochengetwa waripo ipapo ende vari kugara nawo ipapo havasi vabereki vake. Mukubvunzwa wari kutaura wakazviitirei wakarumirei mwana uyu ari kuti kudini? Haasi kudavira izvozvo asi kutaura kuti akazviitirei.
muri kuti mwanasikana akarumwa hasati arapo. Aiwa izvezvi zvemedical aid yasati yabuda ari kuzochipatira but aisati yabuda kureva kuti ari pakati pekutorama porapwa. Okay, ya zvakaoma. Zimbabwe chii chakapaka kuti mukomana tingakuti murume nokuti ane 25 years abve pamba paaigara oenda akakunovhura right opindira kavana vanga vari mumba osvika pakuruma mumwe mwana kusvika pakumubvisa kamazino. Zvakaitika nguva izvozvi uyu ari maoko emapurisa. Regai timbonzwa vedare kuti vanoti kudini vanofungidzira kuti chii chakakonzera kuti murume wokubhindura uyo adaro. 0713938538 0713938538. 5 minutes past 11 ndopafika nthawe pali manje rekesane katibve kuchokera kunayani the radio inspector Shekman Matono. Icho chemukomana wekuruma mwana uyu anoda kubatwa right anobva ataura nyaya yake chaiyo nokuti zviri kuratidza kuti pane akamutuma basa iroro Kanyemba. Hazvisi zvega, pane akamutuma basa iroro and mazino angari muhomwe angachida kumashandisei. Ndimutsuroka Victor Katiyo, game changer Lavunya Ndowe, boss JB Madziwa Bende Panyamaropa, boss Ranga Shonganyika Veremu Mai Makoni Nobel Chabeta Kamanura Tinashe Gotora Miriam Charovedza Beka Fosa Eseka Nengoni Muningiwa Manyoso Madeko Famba Zhuwau tichaona Shumba Makwerere tichaona Kakambua Mainosa Chigwededza Elias Armando Josesa Nyamawi Israel Tembo B Madziwanzira. Ndichiti happy birthday kuna Rafio Makana ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndirikonoko ku Kenboni. 0713938538. Tabatwa na Mai Ngazima wali pa Warren Park D pariseko pa Warren Park D nasi Mai Ngazima Kanyemba na Bosho. Mukomana uyo ane shave rekuroya pane akamushandisa pane arikumushandisa ndiko kuri kuenda mazino iwayo ndinonzi Mai Ngazima ku Warren Park. Vachada kusvitsa nyaya pachimuti munobatika sei pabaisa beo. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, namba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti 0771545025 0771545025. ndapota musabhipa sa Peter Zulu. Zimbabwe regai katipe kutenda nekuteerera kwenyu muziva ranhasi china chinotapira kuti tapi ni mchemero wa KB Kanyemba Bonzo Washington Marimira Boshongora babaisa beo kana kuti Keda akatsuka kuti swi. Tichipa kutenda kuna Chidzani Ncube engineer Manyama pali manje tikubwerezereni ka Kumbari Studios tikanati Tamara regai ka CS Raudo vamboita zvavanoita kana vapedza vanokwanisa kudzoka zvakare kwatiri kunoko. Rikiti.